ndobva tagara futi obva mama pasaidhi pangu pana ndakaiswa tube yetsvina parondirwadza parobaya-baya ndikati pamwe marwadzo akadini akasarira pachapora vazoti mama pasaidhi pangu pai pazvimba ndikati zvikanzi saka anogara kumba kwamama wangu kutauni. Mama wangu wandifona akati maibhule best angano General Hospital bhule hazvinomira mushi ndobva ndatoenda kuGeneral Hospital ndobva ndasvika kuGeneral Hospital dokta bva amutarisa obva atomupa bhedhi mangwani makuseni obva andifonera zvikanzi mama anatoendeswa kutheatre wakabvaenda kunovhurwa futi pasaidhi bvaenda kunoparetwa futi obva agara 3 days bvabudiswa kuenda kumba tagara bva aita right kudaro so hanzvadzi yangu mukomana arapo akabva audza mama wangu step mother wangu ini kuti mama kurwara kuita bhole mai Hussein akanditaura kuti kurwara kwese kuita bhole ndini ndakagadzira bhole. Mama akati huonei zvikanzi waroti hanzi bhole akaba chigayo changu akati alright. Mama wangu bvautuma munin'ina wangu ndasitibhone kumba kwababa wangu achibva uya akati sisi mupane nyaya ndataona mama yekuti hanzi mai Hussein wakati kudza sekuru B kuti hanzi bhole akaba chigayo changu saka urwere hwese uri pana bhole ndini ndakahuita. Ndikati bhole kutora chigayo chamai Hussein zvikanzi ndikati handizvibvumi bhole chigayo chainacho ndechake akazotora chigayo chamai Hussein kuda uchita sei zvikanzi handizivi mubvunzei ndati alright. Akazvishuwa mwana wangu ndati bhole pane nyaya ndinoda kubvunza iwo chigayo chirunzi mai Hussein atokatora chigayo changu. Bhole akati mama chigayo chandinacho ndechangu zvamunoziva kuti chigayo ndechangu. Ndikati ino zvandinoziva kuti mai Hussein atokatora chigayo chawo chipi. Akati mama anatora chigayo chamai Hussein handitori chinhu chemunhu. Ndikati zvikanzi ndatosiyana nazvo ndatonyarara infoshuwa ndikati bhole angatori chigayo chemunhu ndatosiyana nazvo ndatogara pai muna January ndakaenda kurufu kubhindura vandadzoka musi wa9 January bhole akabva akati mama mudumu mangu murundwadza ndikati apa ngingorwadzawo mbagara kusvika mudumu mangu murudini mama murundwadza. Kunguva yandakabva ndaenda kumweta ndikati inini handichakwanisi kundiendesa mwana wangu kuchipatara kuitwa op kwechi3 nekuti pabuda munhu akuta kuti inini urwere hwese uri pana bhole ndakahuita. Ndakabva ndakafonera mama wangu bva ndawaudza. Mama akati saka wafunga iyi. Ndikati ndakunoudza baba munin'ina wababa wake kuti ndomamirira akaita chinyi nyaya zvishuwa ndakaenda kuna baba munini ndikawaudza akati saka mafunge maiguru. Ndikati baba munini sezvo nyaya yaane munhu ari kuti ndini ndakagadzira mwana inini ndakuenda kwaSabu kuti nyaya iyi tiende kugadzira kwani kwaSabu ndokuti kunobuda chinyi chokwadi. Baba munini akati alright maiguru chiitai sei chiendai muzondiura kuti zvakamira sei. Zvishuwa ndakaenda kwaSabu ndikasvika ndikataura Sabu kunyaya yangu. Sabu kati alright tichatuma chinyi wanhu unoudza mai Hussein ndokupa izuva kuti muuye kumba kwangu. Sabu kuzvishuwa Friday yacho akabva tidaidza kumba kwavo tikaenda. Tasvika kwaSabu akati imi mauya mai Hussein wati hawana kuuya. Vanhu vakati hawana kuuya sei imi makaudza kuti kune dare. Zvikanzi mai Hussein akati nini ati handina mari yekuita sei yekuuya ikoko ende zveshuwa kana iri nyaya yamai bhule nyaya yabhule zveshuwa bhule ndindakamugadzira. Zvikanzi saka inotoita sei nyaya iye munhu asina kuuya. Vanhu vazhinji vangu vakati aiwazve kana iye atibvuma kwamuri kuti ndo zvaakaita nyaya ngaende kwaishe kana kwaishe yatadzika nyaya yoenda kumberi. Zveshuwa Sabu kati zvakanaka regai ndiendese nyaya kupi kwaishe. Sabu kunyaya yakaenda kwaishe zveshuwa tikapuhwa zuva rekuenda kwaishe tikaenda kwaishe Murahwa. Kwaishe Murahwa ukazoya mai Hussein waona Sabu kaudzwa kuti koma takuendesa nyaya musakauya hameno zvenyu. Ukazoya mai Hussein takasvika wariko nyaya iyi tikataura nyaya semamiriro yakaita. Isha ukati inini nyaya panapa ini ndaitadza handikwanisi nyaya ndakuendesa kupi ndakuendesa kumberi. Vakati tichakupa izuva rekuti nyaya yakuenda kupi kwamama. Ndikati zvakanaka. Ndakamirira Sabu kwakazoya kumba kwangu. Vakati ndrubva kwamambo kwakuine dare nemaSabu saka nyaya yenyu yakwamambo hanzi muuya kwamambo Saturday. Zvichira kutonga uri musi wa14 March. Kushuwa musi wa14 Sabu wakandifonera makuseni akandiuyaisana pamatakishop yekumuonde. Ndikati zvakanaka iyi. Ndikaona kuti baba yekumba kwamuchiperekedzei tikaenda tikaona naSabu. Sabu ukati ngati Sabu zvamunenge musina uchinja wani idzo nguva dzatoenda wani. Akati ndikufonera ishe foni yawo haisi kuita yakadzima. Ndikati sei wachibva kuti saka mboshandisawo foni yako. Poshuwa ndaifona foni yaishe yairamba kusvikira mwana wangu musikana
akazofona kunoku kuna kleki vakati aiwa imi muchiita sei chiuyei kunoku tikauya zveshuwa kleki akati orit sezvo munhu wenyaya mukamhangarira nyaya uyu akaudzwa kuti kune daro chimumira ndakupai 1 hour ndakamira zveshuwa nasabhuku kunzou 1 hour ikakwana awa mai avo hawana kuuya kleki ndopakachiti chiuya kuofisi vatanyoresa mukati umu kobva kuti chiendai mozouya awa mai avo vachatsvaga vozouya poshuwa takabva tadzokera musi wa14 chiazi munouya musi wa21 takauya kuti hapana dare munouya musi wa28 bva tauya mai avo hawana kuuya futi kudare kusvika nhasi ndobva tazoita sei hatazoya futi tauya kudare kudai ndomamira kaita nyaya yangu. Akakudzai kuti mai Hussein ndiye arura nemanjani? Iya, hanzvadzi dzangu yaka uye mukomana akazoa iwe wakauzwa ndakasangana namai Hussein tiri pakwetogara kuUkrist saka vakabva ndasangana navo the blessing ndasangana namai Hussein vakabva takataura nyaya takatombotaura tichatotaura nyaya namai Hussein kubva vati saka imi muzukuru asida kudzosera chigaya changu here ndikati bhozi ndasikazivi nyaya dzavo but inini bule ndiye akatoba chigaya changu bhozi pane kwendakaenda ndakasvika ndikagadzira zvangu ndakagadzira chigaya changu saka ndagadzira chigaya changu ndo zvandakapedza pachigaya changu bhozi bule ndiye akadhiraivha mota yakatakura chigaya chacho. Stella Mwakasekere. Ini ndakabirwa chigayo changu ndakambobvunza zvakashayabhalira vandasvika pachigayo changu ndatora madzaka ndakatora pachigayo changu vandenda navo kwandakatanga kuenda navo kuchipingi vandasvika zvambotora nguva zvichitenderera vandazosumuka futi semunhu airwadziwa vandazoenda mumozambiki vandasvika vandagadzirirwa chigayo changu. Inini munhu wandakagadzira munhu akatora chigayo changu. Munhu akatora chigayo changu. obviously unataka kugadzira ka asina kutaura kuti munhu wacho ndiani Anotaura kuti nchamuna. ari nchamuna saka ini makaonani makaone sofa Ini zvaitaurwa matauriro akazviita nezviri kuitika pane mwana wangu. Asi munhu achatanga kurwara. Atanga kurwara. Achatanga kurwara. kana varozvadi Achachitaura. saka pana atayakutaura Asati. saka uchauya zvikurarwa sei makati panowatanga mangorwara blessing mwamatungiri Bozi vakabiwa chigayo changu yanga aripo. Ndiyakareva Honda Fit yeBlack. Man, iri kuma 11 dzeusiku. Honda Fit yeBlack yati makauzwana namuri Zvakaenda kuitika mambo wangu. Ndandine tuckshop yangu. Ndakati reke ndidzike bozi une chigayo unopopora uchidzika ukasadzika kwako muno unorowa regrant. Warowa regrant hapana chaunozobudana nacho kupi kumatengi. Kati kuma past 11 reke ndimbodzike. Ndotodzika kuchigayo kuya. Ndasvika kuchigayo kuya ndapa napa. Pari pano pari flat. Hapanombo nekuti ngosvika kuti panapa nekuruperera fenzi ndipo kune chigayo changu. Asi chakandishamisa inini. Chigayo chiri kuiswa mota. Ndakaramba ndakatarisa kuti ndidaidzire nepandandiri uye ndandiri ndega. Anokwanisa kudaidzira vanhu. Ndakasvika kudaidzira naye kuti regai ndione kuti chinhu chiri kuitika. Ndakabva ndamira pasaidi pane chikona chinoti uchibva wachigayo wasvika muroti wazokwidza. Ndakabva ndakamira pagwati pachikona paya. Ndamira pagwati paya nyase kuona mota iri kuuya
iyo vapinda murodhi inozokwidza kuenda kupi kwidza kuenda kutare ndakatarisa kwakutorine mwedzi kwakusina dini ndakaona yari yarodhraivha mota honda fit black ndinotochero kozi dei ndakasvika pachigeboka kurwara kwandakaita dai ndakadaro blessing dei ndakasvika pachigebo nekurwara kwandakaita nekuchekwa kwandaiitwa maoperation dei ndakaudza chero kana nekutorwara kwandiri kuita izvizvi ndingatadzi kutaurira kuti ndakashuwa ndakatora chigai chemuntu ndakanoti police case yacho ka kuti ndiende ndakatombonyudzwa smoka ndikaenda pana vhali yakadini yakabuda saka ndakaona solution iri kuti kaenda kubatsirwa chinhu changu chidzoke haisi solution wakauroyi wakabozvinani ndoro mafunda kubatsirika ndiroyi but uleoti unobata here unasani akaba nemunhu ari kutandira kubanditi uyo akaenda kuoroya munhu wari kungoti akaba asi asina kumubata saka uroyi uri kuenda pamagineti ekuti munhu akatora ndiye ucharwara saka kana uya kuti nandisi ndakatora then uroyi wake hausi kushanda unono chirwere chako zvokuti dare rimwe ndika pane uchauya uruhwara ndikuroya kwakaita mbuya kuti tikirisisi mbuya wedu yakaroya nyaya yaukokona tiribva paa nyaya yavo yekubva pekuti uyu ari kutaura nemuromo wake kuti ndindarwa kuti kurwara kwari kutori ndindarwa reason why I'm ndeyekuti ndinda solution ione uneurira zvoperi besides kuti uneurira solution iripo ndeyekuti uyu afana kufamba ega uyu afana kufamba ega ngawaende vese panzara wotaura udzi akabachigarda ndo panokudanza because iwe wakatoenda iwe uri muroyi iwewe wakatoroya ungamira ko pano vanhu uchitaura kuti muroyi asi utori muroyi wakaroya kuti makamboitonga iri munhu nyaya mufanira kubata ijerekezva kamuchiri kuita ndei ndakagadzira pamba pangu munhu yandakatofa zvikazi munhu akatora nedhengu nochadini uchafa aibva atopinda mudziva aibva azoneka kadini uri kuita ndei yamaioneka kumwana akazoa madhengu saka pana vadoni trust bozo kumberi uko urifadza mama wako nekuramba kati uchanyarara muroyi tinaye akatozodhira naye but iwe unekoziva ndingambori kutaura kozi izvizvi shamwari mai uyu hana kutyisa chinhu mai uyu akaisa mishonga yekuti munhu akabata zvinhu zvake ucharwara ende kana usiri iwewe ururwara chandikuona inira kana mai wari kwanisa kubuditsa muromo wekuti uyu ndakamuona ine honda fit yeblack saka ane chekuita nekubiwa kwechigaro chako it means kuti paakanotsvaga uroyi hwake zita ero akadebetera zita rablessing saka chiri kubata blessing ari kubata kuti zita rake ndo rakapinda mugaro mbuya mubatsiri makazvifambisa ini ndakaenda inongotavadzikare ndakangosvika yachiyamai usiri ufana munhu akwanisa kutaura ndakatoroya ndikuroya wabhadhara kodii Plus, but about a couple of dancing, I was not a no guy person. I want to look at mobile, but I'm not a my
mambo wangu. kana moya mwana wako basale wano kumshaya wano amuna tumuru kuzigayo kuzigayo ndiko ndiko golide kimo kuminda kutenza amiti shiri Mambo wangu tarachokwadi anozoti kunobhadhara mari handidi kuita. amuwazi kudara Hai anotimeta mahara patakaenda kwacho avo vakamangana ndovakabhadhara saka ndangofunga zvinongoenda zvakakodini zvakadaro handinozviziva sori akatotsika nyika yekuti munhu akamurawamuruya kuenda komuda wamozambique ndenderera kweso asi tiri kuti let's do the correct thing ngatisarwarisa vanhu vasikafaniri ngatitsvage vanhu because inini kana munoti mimika dai makaenda hwari mukadeketera kuti ini ndiri kuda kuti munhu aba chinhu changu adii andi saka uyu sei akuhwara because imimi chakunetsa ndechekuti muri kutaura kuti uyu ndiye ndakaona kudhraivha motikari saka meaning kuti imimi muri kuti whether iwewe ndo wakaba kana kuti handi wakaba asi the fact yekuti ndo wakadhraivha motikari yemunhu akapa chinhu changu ndiwo unofanira kunditaurira iwewe kuti munhu akapa chinhu ndini ende iwewewo shamwari uri dhraivha mai mwana unodhraivha saka mai usina kuona naye useni kwakabvunzwa naishe wakatobvunzwa zvikanzi makaona ani zvikanzi wanga wakawanda vanhu ava asi munhu andakaziva ndi blessing chete ishe wakati blessing ega ndiye anokaziva pavanhu vakawanda ega pavanhu vakawanda ndi blessing chete wakaona mwana wangu sinzi asitambodhiraivha mota kuti imimi mezi makamumona dhraivha saka makuva akatenga kushangodhraivha usiku iwe no azvichakaiwa tangoti nini chira rupera endai panzamo ona chira mobatsiri muzoti makabandiana mudzoke baya mutauro takabandia because munokasvanga murwarisa munhu iye asina ichakaita iwe wasvika nochoruziva wakaba wanga uripo papato that team wotaura wega ushuwa natii mai huseni akarwadziwa ende ukatoona mukadzani mukana 12 ka achiya kumaira zvinhu zvakaita 12 saka handei panze pa motaurwe nachihira kuti zvakamira sei handei